61%. So I am not sure kuti as a party after mafaitse isataita tasara ne percentage yakaita sei. Usati wafunga zvekudzinga mumwe unofanira kuti utange wandipindura kuti when was the last time ya wakaunza munhu one mparty? Wazvibvunzawo again kuti when was the last time ya wakaita ma actions akadzinga vamwe mparty? Vanhu ve MDC vakaenda ku MDC vachidzingwa nevanhu vamwe vakasara muzanu PF. Vamwe vakaenda ku Zim PF vachidzingwa nesu vamwe takasara muzanu PF. Vamwe vakaenda kuma parties vakaenda vachidzingwa nevamwe vakasara muzanu PF. And you wonder kuti huvhimirudziwe kuti hombaruma anopinda mudanga obata museve utanga kuuraya tumbudzi turi mudanga otoenda akatoisawo pamafudzi kuna adzimai kuti nditambire amai tester mudetembe mutupo kuti maita humba mavhima hausi huvhimi. Inini ndingashande nemeze komisa on programs of mobilization. Tiri kuuya ne program ya tiri kuzoloncha mazuva madiki shoma shoma ari kutevera inonzi hashtag ED has my vote. This is where we want all of you to use your energies positively on mobilizing people kuti vajoin a party uye vavhotere vamunangagwa. So ndo nyaya ndati ndiuye ndikutsanangurei kuno kuti no mhere yamanga muri kuita yanzwika, but for now let's concentrate on mobilizing people to vote for ZANU PF MPs, ZANU PF councillors, and also for the ZANU PF candidate who is none other than the president vamunangagwa. Izvi zvokuramba tichidzingana izvi, it must come to an end. But wo avo vanoziva kuti vakabatwawo nevakadzi vevanhu nezuro, musamirirewo kumiswa kuparidza nevana vesangano. Iwe zvizive kuti no nezuro maoko angu akasviba, handigone kuya kunoisa ruoko rwangu pamusoro pemwana wesangano nokuti unenge uchimupa mweya wetsvina. Iwe wega zvigarise pasi usati wagariswa nevamwe. So ndakuita appeal to the leadership also yapinpointwa muno kuti imimiwo conscience yenyu inoti kudii nezvamakaita. Hamugonewo here vamwe vacho musati manongedzwa uye musati matorerwa matanho kungotiwo zvakati zvakapotseka? Ii, regai inini ndinogarirawo apo ndidzidze ndiri apo. Vamwewo vasina kunge vakadai, chiendaiwo mberi mutidini, mutitungamirire. I think tikadaro zvinotibatsira musangano wedu unovakika uchienda kumberi. Tiri munomu tiri kurwisana. Mayuta ari kunze uko vari kuita chihwindi havana mabasa. Mayuta ari kunze uko vari kushaya vanhu vanovabatsira kuti vaaccess mainputs epresidential input scheme, kuti vaaccess mainputs ecommand. And all we do is to pinpoint at each other and continue to blame each other, zvisina kana progress. In 2013 we promised Mayuthi 2.2 million jobs. How are we going to account for the 5 years that we have been in power tisina kana zvimwe zvatakaita? We said we will indigenize, we will empower, we will develop, we will employ. As a leadership ekumasich, I will ask you kuti maka indigenize here, maka empower here, maka develop here, maka employ here? Hapana. Kubva 2013 pamapinda mu office kusvika izvozvi, I pull him down. Uyo ari kupfeka bhuruku ari kuda kusumudzira mumwe ari kumudzikisira, uyo ari kudzikisa mumwe, mumwe ari kuda kupfeka, mumwe ari kusumudza mumwe siketi mudenga, mumwe ari kuda kudzikisa. This is what we have been doing, zvinhu zvisina progress. So I am making this appeal to the leadership ye youth kubva kune ma national members kusvika kuma provincial members kuti chidiverta iyo energies towards zvinhu zvinovaka party, zvinhu zvinoita kuti party iwine ma elections. Over issue yatavinga nhasi ndichakupai mhinduro ndaenda kunopa report to the leadership and say izvi ndo zvatawana, izvi zvakatsveyama, izvi zvakatsveyama, izvi zvakatsveyama, izvi zviri mugwara. So hapana atakufanira kuti angatosimudza makumbo mudenga achifamba nomusaro pasi achiti zvangu zvaita, nhenge ndazomudai, nhenge ndamudai. Mirirai muzoudzwa neleadership kuti no zvichange zvaakufamba sei. But for now
inonzi ye yataita tiri kumakamba inonzi as you were. Anga akamira pa akamira ngamire ipapo. Pembe ikange yaridzwa ari suppose kumuva omuva. Kana kuri kuti tinokukumbira kuti chinogarira neche apo wokumbirwa kuti enda unogarira apo. Kana zvichinzi aiwa haingova makuwa kwaiva kutungana kumbudzira ngaurapa oramba uri papi uri ipapo. So that's my message as we conclude meeting yekuno kuku kumashonaland east provinces. Let's work hard to deliver on my issues ari kunetsa my youth edu, the deliverables. Izvi zvokurwa izvi izvozvi tinobva kuno tarwa mukasvika kumba uku vana havambozivi kuti baba manga muchita slogan nejikinya kunoku vanomirira chingwa nesadza kumba kuti yamise sadza pa table yamise chingwa pa table zvokuti tiswere munomu kuti zvase zvataita nhasi kuswerera slogan hapana chine musoro chatataura president vakati taakita politics ne economics we cannot exhaust all of our energy on politics and it's counterproductive for that matter. We need to be answering to the problems ziri kuaffecta vechidiki vakati sarudza kuti tinge tiri vatungamiriri. Chataakuda kuti tizodzoka kuno kuti chiita after nyaya yakongurudwa. Inhau yekuti makutotichedza kuti komisa handei kumunda womwana nhengi kufield day. Handei kukampani ya nhengi kune production iri kuitwa. Handei kwakati munetse leadership kuti dai matibatsira tawana funding. Dai matibatsira tiwane lende yekuita zvakati. Dai matibatsira tawana kudai so. Pane kuti tiswere tiri muno mukukumbira mari dzebus fare dzekuya kumeeting yekuswera kutatsura navanhu vachiita zvinhu zvisina kana nemusoro wese. Izvo zvekubvunzana kuti pataswera muno mutawedzera mavhotsi mangani to the party. Hakuna. Tamobilize vanhu vangani. Hapana. In each phase of voter registration iri kuuya. Iri kutanga like you have heard from the 10th. Of January, ichinopera the first week ya February. So, Youth League, let's take charge ye program ye voter registration and make sure that we mobilize my youth in their numbers so that they go and register to vote, so that they would also vote for the party candidates who are included. My councillors, my MPs, na president, they do comrade commissar. Instead, they should say, "Shamanga mchita is." Chisara imuchironga program. Yekuti tino mobilize. Say my youth akawanda. Yekuti a register ku vota. Tino mobilize. Say my youth kuti azovotera vamunangagwa. Je miri jonga. I will tell you today. Kana paine munhu ari kufunga kuti ZANU PF ukaita mirijonga yako wofungira kuti musangano weZANU PF uchakumirira hakuna munhu achatsvagirwa lawyer ukange wasungwa kumapurisa pedzerana nemapurisa ikoko ukange wasungwa waenda ukatoshayawo mari yekuzvitsvagira lawyer nemirijonga yako ndezvako party haisi kuzombobatsira anyone who is going to be involved in any act violence. The president has been very clear. Could we want a free, fair, and credible election? So, ZANU PF ina need yekuita violence. My elections anofanira kuva peaceful. Tono wina murunyararo hande itono pfimba vanhu vedu murunyararo chitaura navo zvakanakira ZANU PF. Zvataka yemura isusu zvakaita kuti tide ZANU PF nokuti isu takaida tisina kurohwa. Isu takaida tisina kumbunyikidzwa. Saka hatifaniri kurova vamwe. Kuvatyitsidzira kana kuvambunyikidza kuti vade musangano. Ngavade musangano wavo nekuziva zvakanakira musangano uye zvavanoitirwa nemusangano. Ndo nyaya ndoda kuti ndigume nekutaura kuno kuti no, let's now direct our energies towards zvinhu zviri productive. Izvi zvine izvi zvepu him down zvekudini zvokuita sei aiwa ngazvipere. Imimi wo chairman. Aiwa imimi chidzimai. Imimi wo chairman.